Wednesday 18 was my 11. Mshilomonge in the bus per night. The Rangota and then the shop with the Navascones. Snap shop. Mufana uzati nzvimbo ndesa munhu wangu nzvimbo yakaita ndochintanga kusati waita chinhu kupandinoda umbonosiya mudzimai kuti agare inzvimbo yakaita sei ukaona anza ipapo wakuchisiya munhu wani wako amai zvekutaurwa inini nababa takasiyana kare dzakwana 2 years ndichigara ndega ivo vari chakaita kuti titadze kutogarisana nyaya masiyana baba 2 years nanga ipapoindi yavo yavataura kuti vakakuwana munhu mushua ndandakugara ndega mamusisina mamamuchitana makaramba kufunda takaudzana tega tichitowirirana mushe mukamera 2 years idzodzo kuti vasatsinge kubasa kwangu kutowirirana kuti hapasisina mababa vevana ndamai vevana tibatsirana kuchengetana tsvagirei kuno asi tiri tu taitonyatsodzwanana kuti hapanisina kushanyirana 2 years vasingatsike kwandorana ikoko kwacho kuchapsopwa kuti kuchapsop kwacho isitati yandakatopiwa nemunini wangu vandisina ndikaikudzi maona ignorance tinogona kutenderera zvinhu makarohwa mukastomari chivanhu kaichi chivanhu zvinodinofaukoko gupuro pamusoro egupuro ndakatomboripiwa takatombonyetsana ndakatomboripiwa pakutanga tikazodzokerana tikakuda kuedzokera saka apa ndakangoti rega tagara imba yacho ikungonetsa rega tingogara tangosiyana 2 years ndichigara ndega 2 years kwavari kutaura kwati kwavakauya ndane 2 years tane 3 vana kana mandikondoisa musoro mutachopi machemo mava kuziva havauya amai zivisei makaiginowa zvinhu zvazvinoita uyu paangaakazokudikoazoona akatoya neshamu pavakauya pasho kwamusiri kuya uzondiona pangakuatoya kuhondo akandikoazoonani kwangutongori kuyaakakuhondo akaita hondo aita hondani ndakatoshamisikawo kuti koipa pachanetsa chiitauraika aita hondani ndandisisiri mukadzi wavo handikwanise kudaira kuti mukadzi wavo nokuti tatisisirihandikare kumba ini ndogara kutakishopi 2 years ndikugara kutakishopi makaenda muturu wero musha kwenyu nemurume kuti wandiramba tichiende unondisarira kuvabereki vangu makati ndozvandikutaura kuti hatina kudaro ini ndakambozvibudirawo ndakandozviraraakafa izvoso imimi vabereki venyu vanoziva kuti munani zvazvakutooneka munhu wese angazozviona aibvapindura mibvunzo anopuwa mhosva ndiani ava vakatombosendera munini wangu meseji kuti chawana amenesi kuwetu ikoko handipo namai ngatitirufu vatonga mafaini anotumwa vashokodozinawa chikomba here nda mungasangana varume vaviri varume anotumwa ndo uyo ana mwana anozikanwa nina venye vanhu vabereki vanotumira kudai avapindurei kapana kuuma ndogona kupindura ini ndandasi munhu chiosingomadha singomadha munhu anenge akugara yega asina murume sokugara pandandafite sorry regai tikubatsirei pachivanhu chedu isusu vanhu vatema chinonzi kuroora kubvisa pfuma zvinova zvakaitwa nomunhu ngomiraika ndopanotangira pfuma atitererei tida kudzidzisai bari makuramba muda kuramba midhonzera kwenyu kwamukarasika navo tiri kuti isusu murume wepachivanhu chedu akatangira patinotangira tese kana mukabvunza vanhu vese vari munhu vanoziva kuti takatangira patsvakirai kuno nechi rinoranazvekupa nomunhu zvinoitwa nomunhu atizisa
uye akazviita nokuti akatanga kugara nemi zviri kunze kwomurawo wechivanhu chedu. Ndobva abvisatsvakira kunombona vabereki ndobva vatambira vakuziva kuti mwana wedu Grace ana nhingi. Handiti ndobva maita dambudziko muri mutsvakira kunombonano iyi ndobva mati mimi aini murume anchada webvato inini nganosandeni achadiwo bva mangonyarara makadaro chimbomirai tiri kuti ana baba vanova kutambira tsvakirai kuno vaya vanoti mwana wavana nokuti uyo ana kuenda kako zvautaura kuti aiwa inini ndapesana nemwana wenyu pakati ivo vanoti anani pindurai isu laanza apana zvinogona kukungwa izave adamati akungoti chete pamusoro inyaya yekuti hanzvadzi dzangu dzaitoziva mararamiro andaita imimika kana makaipotsa mukaipotsa edzai kuti imi muchigadzirisika muchiudzwa mafambira zvino nekutsana kuti kunoudza aiwa chivanhu chikufamba nenzira zvavakunyatsokuoneswa chidzokai vharai anza Razima mbenge makagara muno mani maona vamwe vakadzangatuya murume mupa 2 years maifana kuya muti ngandibudirewo pachii ngazvichitamo akadzi inini nekunyarirawo kwanga vakaita ndakatongofungidzira kuti nekundisema kwavaita makakona stereti but mutazakakira very simple wavhunzwa nemunhu nhasi mukabuda munhu mukarohwa nemotikari pachakona apo muchikwira lift anonzi ano mwana wenyu afa vanotarisa kunani ndosaka nokuti hamuna kuramba panotema kunyange dai yari wrong akakuvhiridzai mimi but mukakuti musopasi d musamira kumusoro uyane mwana wedu akafasha kana akataura kuti aiwa akati hatichadano makatiudzei ai nogona tikuda zvakati nokuti mwana wedu akafira mumaoko avo makashandisa kudanana kwamakaita mukafungidzira kuti ndo chombo chinotidzirira zvatinenge taronga isusu tiri vaviri ndisinogona kupedza tiri vamwe. Imi makakanganwa kuziva kuti madanana imi makazonotsvaga vabereki zvinhu zvenyu zvamakaita makawanda makazoenda kuvabereki makati amai nababa izvi ndo zvatada izvi taakuda musha ndobva vakutambirai asi mazviita muri kusango kunze kwokuti muchidzokera kuvanhu vaimba mukanotaurira vanhu kuti musha uyo uyu unenge uri kunetsa hamuna kuita izvozvo saka tikuti pachivanhu chedu hazvidaro makakanganisa murume wamakabatwa naye chitori chikomba chiri kupi tochida nhasi anogara kwarara asi mabvuma here kuti chikomba nhasi nokuti tiri kumuti chikomba haana kana dhora raakaendesa kana akaendesa dhora kumba kwenyu zviratidza kuti arababa wenyu anodyira havatangi kutambira dhora rero murume munyowani vasati vaziva kuti nyaya yeuyu akambouya iperera papi. Saka chikomba uyakwira dara auchada chikomba una basa nacho chikomba munhu wokuti handitomuzivi zvacho kana kuti zoti anonzingi chikomba iyo chinokuzivezera handichatoda munaguma zvachose tivaudza kuti taura zvitatu auda kuti kuruda chipambe 2 auye kumba ane gore kumba haune kuuya 3 hauna rume vana ane gore hatozoti vana manjikei vanowashirwa nani kubva tichisumuka pamba panogara musikana webasa wandobhadhara izvezvi aripo musikana webasa school fees ndinobhadharira pamba pachona kuti tititengesei tikatofaredza mari yangu kana mabvunzwa mubvunzo dzidzai kupindura mubvunzo makanangana nomubvunzo iwo
pamba patakatenga idina pamba penomumwe wanyanya takaitira vana panogara musikana webasa anowachira vana nemubikira vana maschool fees ndinobhadha Children right, chokupa defense. Chokupa defense, asi chokushamisa. Ukunyara sekuripa. Hausiri. 5 years, 2 months, 1 year. Usimaonera nawo kushwela chini. kumbandoenda kumurume wakasira hausigerere kumbandoenda kumba kune hausige wevana vangu nemurume tatasiyana kune hausige wevana anowachira vana nemubikira vana school fees mambo ndinobhadhara temwena ari kugodhinga ndinobhadhara school fees izvozvi temu yatabvekabhadharira vese vari 3 school fees transport yedu yanenge kuLTV ndinobhadhara vakabviziva tichiteka stand kubva kuvaka imba ikisvika ipereka vakatoshandisa kuti mari mukuiwana kupi imba yatopera ndakatoisa waya handina kubva ipapo ndofunga paari kushandira pawebka ndine vanoziva inini pawebman ndinakata ndichitokumbira kuda kudaza vanhu ndinombonya ndokuziva tosenza tese ope kushandira apa ndopaari kushandira izvozvi handika chandakaramba ndechekuti ndakati ininika handikwanisa kuti vana vagari mucompound yewebmine because munotaurwa malanguage asina kufanira pampa wakafeila futi wakagona kuona zvevana wakatadza kukoshesa munhu wani ndakatovati since paine motikari ende basa muchidzoka kumba andi vakaramba vandobirwa ngatitsvage house girl andika shopkeeper anotengesa ikoko vakaramba ndinobirwa ndikati okay kana wewo kuti hauchakwanisa kunge uchidzoka kumba ini handikwanisa kunge ndichime ikoko because ko mwana akarwara usiku tinomuita sei iwo uri kusango ini tiri kusango ndozvandakati handikwanisa kunge ndichiuya kuwebmine nokuda kwokuti vana vanosara nani maid ndindombhadhara izvozvi hautoziva kuti anobhadhara mari yangu maid uyu munhu wechikuru anobva kumba kwake ouya pamba 6 o'clock okusiya kiya vanhu gate kira vana gate oenda kumba zvinotozikanwa ndifunga mukoma wangu vakafa vane 2 months chigara navo kumba havasati ambosanganisa naamai akumba kana ka 1 day pamusoro ndakabva pamba 2020 kubva 2020 tachinja samamaid akawanda ndindaibhadhara iyeyu chete wani wandakatsvaga futi ndini ndowava kutobhadharawo nenyaya yekuti school fees yekuboarding inondiwandira chibhadharira mwana wekuboarding vandasiyawo kuchitawo zveschool fees Murume wangu mure. pamba sisina mama kutosumuka zvanzi murume weimam chirumuda here zungu kwete mambo ndakatambura nababa ipapapasisina ndapedza kutsanangura kuti ipapapasisina apapasisina imba zvokuti apasisina imba ndazvinzwisa mama waina nduru ndine mbino wangu aipanza akapinde chiri mumwe pani anonzani mai eutori aiza mai eutori mautori anoza chikomba chinowana ndakombezera mambo pazvinhu zvese zvandinazvo zvandiri kushanda ndega ndakatozvishanda tatosiyana kubvira mota yatautoradzi yoitikaza ndikatenga mota avatoziva kana pasira ndakaitenga kana kuti mari yandakanotenga mota yanga ari ma100 ega kuti anga ari ma20 havazviziva takambotonga mukadzi akaenda kune vana vangu kune vana ndakuda ndisina kana gumbeze chengeta shire iroro ndikufunidza kuti iwo ushandisa dombo wako chendesa shire ndikwakwati maminesi tokupa zoti na musha wendokuname madziarise unopamnyina weioyo chuma ndiyemeke sure kuti shire rasvika kumusha handiti muwepumo muziya mujango apa mambo pamusoro ivo baba neutsinye hwavo havasi kutarisa zvoti ndiri kubhadharira school fees vana vakurwadziwa kuti ndirambe ndichishanda muwepo kwakuda kundinyangadzira muwepo ndindakatovafonera ndabva kwachinyama pandaishandira ndakawepo asi ndiri kurenda kebhini idiki vana ngavasauyi ndobva vazoti hapana baba vanogara panext pangu vanogona zvekuita zvemakebhini ndokubva kwakaita baba avakuwadzanai kuti vauye kebhini ibve kuzasi iwe muwepo ndatobvisisa chinjausi pandaida kuisa kebhini yangu ndavakisa chinjausi kusaidhi
vanhu ndipo vatanga kutaura makebhini akadzima makebhini akazvakangota endai munotaura namanager kuti taisa kebhini zvekungoitira vana tinogara tichingotaura tese muvana chete kwete kuti zvemururo vakushandisa advantage iyo kundidzingisa muwe kumandi kuraramira apo nditobhadhira maschool fees evana Sorry, Changamini. Ndofunga nyaya ari kutaura inini ndini ndakakumbira pawe kuti tinge tichishanda saka zvadaro pakaitika nyaya tine vamwe vanhu tida kuunza kudoko sero kuti asi ndikuati aiwa ndiende kumbamba tikuziva kuti tichengete vana because vana zvakaoma kuti vana achengeta ari wega izvozvi pamusoro takaisa hembe dzevana baba kuvati nhonge dzamakatengera vana aiwa iziko tiizvozvo tisimuka tipei vamwe tisimuka yangu yatipei vamwe